izvozvi patinenge tichikurukura nemi vamwe vari kunzi nasamated yasivazviwana ndivo vane izvozvi kana baba mukuru wekumhangura isi tiri kuti iyemi makambobikirawo here muno mumba menyu vamwe inongoita sekuvimbisa chete tokubikirai ko kana maziva kuti vaenzi vari kuuya sei muchida kuzovatengera zvinwiwa wasvika ndipo bhegi rangu kuda kuti vakutakanureika vati aiwa regai henyu tauya tadya kana muchida kutenga garai maita musasikize tobika here vakazogara ndopamunobika kari isina kana chimwe chinhu nekuti manga musina vaenzi vedu ngavazive chokwadi mufunge masvika ari masango matema varungu nevatorwa vanozviita masvika ari masango matema handinai chandakabata zvine muramba muchingoti zvino mungabude musina kudya zvino mungabude musina zvokudya ndikagara ndodyei izvozvo zvinounza kutambudzika futi